vanonzi vani Garwe achitaura kuti 2030 haina anoimisa nokuti ichakatopera kudhara. Vanhu vanofunga kuti inomiswa nereferendum. Saka referendum iri kuitirwei? Which means inongosiya vanhu futi vakushungurudzwa, vakuthreatenwa, vakusungwa, vanhu vakurohwa. Saka iri kuitirwei kana iyo ichiziva hayo kuti yakatohwina kudhara? Zvakangofanana nemaslogan okuti kuenda hedu kuma-election takatohwina kudhara. Ma-election akatopera kare. Saka imbonditaurirai kuti vanhu ava kana vachitaura maspeech iwaya avari kutaura aya, kana vachitaura maspeech avari kutaura iwaya. Saka referendum ino iri kuitirwei uye ichazoda kuitirwei? Nokuti kumashure kwavanga vachiramba kuti referendum iitwe, so mheremhere nemhirizhonga yakonzereswa nekuda kwavana baba Chinogurei nevamwe vari pasi pano vari mumedia, muWhatsApp channel, TikTok, ndo yakonzera kuti vanyare kusvika palevhel ravari iro riri vanhu veZANU-PF, nokuti zviri kufumura bato, zviri kusvibisa bato, zviri kunyadzisa bato, zviri kufumura mutungamiriri aripo, izvo zvakamanikidzira kupinda pachigaro nechisimba. Saka iko zvinezvi imbonibvunziraiwo vanhu veZANU-PF kuti ko kana vachiti iwo ED20 yakatopera kudhara, saka chiri kutadzisa kuti vachizivisa nyika kuti tapedza ED20 chii? Uye kana vachiti ED2030 yakatopera kudhara, saka mareforms ari kutaurwa, avari kuda kutaura nezvavo, ari kuvatuma kuita mareforms ndiani? Ari kuvafosa kuita mareforms ndiani? Nokuti vanoita zvavanoda kavana Garwe, vanoita zvavanoda because zviri kutaurwa naGarwe ka hazvisi kutaridza kuti iyi inyaya ingava ine chekuita nekurespekta Zimbabwe kana kurespekta masi kana kuti vana veZimbabwe. Inyaya iri kutaridza kuti ivo vari kutotaridza kuti havanei nevanhu vekwaMutare panhau ya2030. Vanhu vakatovasapota kuti vapushe kupinda 2030 iyoyo vatova marombe kwavari vana Garwe. Chinhu chavo chavari kugadzira ivo. Havanei nevanhu vekumasvingo panyaya ya2030. Chavanoda isapoti nemasi chete. Vakakupa mari iwewo sapota wopedza, vachingopedza kushandisa wokudhamba wokurasa uko. Havanei nevanhu vekumashist, kunana Muhwedza kwese, kunana Chikomba, kunana Goromonzi, kunana Mudzi Mutoko, Murehwa kwese usuma maramba pfungwa. Havanei nazvo. Chavanoda kushandisa mapenzi anobva muZumba kuti angopembera murodi chete kuti ED2030. Asi ivo haazodyi uchi nemukaka nekirimu yacho. Vanongonanzvisiwa chete kuti wafare. Mapenzi emuZumba anosapota ZANU, mapenzi emamurehwa emamutoko, mapenzi ekuzuma maramba pfungwe, vasingazivi kukwesha mazino, vasingazivi Colgate mukamwa mavo, vajaira kugara tsoka yakaparuka nomanga kuti bam. Vanongofunga kubata mpini chete, kubatira vanhu muvillage mpini, muZumba imomo kubatira vanhu mpini, kunyora mazita vanhu mamutoko imomo. Vanongofunga kugara rakabata mpini nekugara rakadaidzira musangano kumashopu nekuchikoro. Kugara rakanyora vanhu muvillage richishidzira vanhu kuti ndiri muZANU kainini, riri bhinya kuita bhinya muvillage. Imomo munana Darwin muya ari mumabhinya acho anoshandiswa neZANU imomo. Aritozivi kuti 2030 ari kubenefita pa2030 ndiani? Ndiro here inyika here kana kuti ine vanhu vashoma shoma chikwata? Ende aritozivi kuti makore achazorarama achitongwa 2030 iyoika. Iro racho rinenge risisipo ratofa, rauraya upenyu hwevana, rauraya upenyu hwemhuri. Riri kuDarwin ikoko richingotaura kuti ED2030 aritozivi because ED2030 wangani vachazorarama 30 years. Because kana ikanzi 2050 vangani vachararama 20 years dzimwe. Chembere dzese dziri muZANU-PF dziya dzese dzinenge dzapera kufa dzese dziya. Nhamo ichawanikwa panguva yekuti vana Mnangagwa vanenge vakutonga. Ichembere ngani namai manje ana here? Utarisai kuti vanhu vari kuita vari kusapota ED2030 vazhinji vari kumatwa kwa Mutoko, kwa Mudzi Mutoko. Vamwe vacho ama 60 years. Saka panosvika 2050 anenge ane makore mangani? Anoziva kuti unenge uchiri kurarama ndiani kuDarwin ikoko, kumazove, kumudzi ikoko. Even imimi vanhu vari muparamende machembere acho mukatarisa kuti vana Nanhikirikini vaya vana Chinamasa achine makore mangani Chinamasa ekurarama? Vana Mutsvangwa anenge akuma 70 years, vamwe vakuenda kuma 80. Panenge pachiraramwa dzimwe 30 years futi. Anenge ari mupenyu here Mutsvangwa wacho? Saka unoona kuti vanhu vari kugadzira ground rekuti navana vavo vachasara vakuchinjwa minda, vakuchinjwa zvimwe zvinhu zvakushafurwa, zvimwe zvinhu zvakuirizwa mai zvese izvi, vachasara vakupinda dambudziko futi vana vacho. Vanhu vari muZANU-PF macho imomo. Nemaovheti esaya, vazhinji maovheti chavakarwa hondo vakuma 70 years. Vakarwa hondo chaiyo vakuma 70. Saka munobvunza kuti muovheti aripo mai manje anaya
noupenyu hwaari kurarama anenge achizorarama here futi dzimwe 30 years futi pamusoro pe70 wachasvika pamakore akasvika Robert Mugabe. Vana mai vana Mujiba nana Chibwiro vari kumamisha uko vaane ma70 years 60 years 60 something years 65 60 something years zvichikwira. Saka imbonditaurirai futi vana Chibwiro vakaona hondo chavo chaivo vaakuma 70 because 1980 azvile kuti munhu akaenda kuita Mujiba ane 15 years kana kuti ane 13 14 years ane 12 years ane 10 years vakaenda kuita Mujiba otherwise ma15 zvinani but chokwadi chiripo ndechekuti vanhu vakarwa hondo chavo makomrade chaicho vaakuma 70 something vamwe vatova kuma 80 vakatangira hondo pakati vamwe vakatanga hondo chavo ndo vaakuma 90 years. Saka imbonditaurirai kuti kana muchisapota 2030 imimi vabereki vari muZANU PF muri kubulawayo muri kusapota 2030 yekuti muchitarisira kuti imimi muchairarama here 2030 yacho iyo kana kuti 2050 yacho iri kutaurwa iyoyo kuti varuda kunyengetedza vanhu kuti 2050 futi hakuna anopikisa futi. So muri kuvaka nyika here vanhu vekuDarwin kana muchitaura zve2030 muri kusiya magadzira future yavana venyu here nekuti munongoshandiswa neZANU ka vanhu vari kubulawayo vanhu vari kumasvingo Manicaland vanhu vari kuMidlands muri kuvaka nyika here unana Karoi Magunje kwese unana Gwanda uko unana Cholocho kwese uko munana Chinhoyi Murombedzi Zvimba meso munana Goromonzi tiri kuvaka nyika here vabereki munana Marondera munana Chipadze mumapurazi nenyaya yekuti uri kunyengerera munda wauri kurima chete kumapurazi ikoko pauri kurima madomasi papo ndo zvikukodzera kuti usvike panguva yekuti uchekerese nyika haunei nekutarisa future yekumberi yenyika nekuti pfungwa dzakaperera muningini mumunda kurima pfungwa dzakaperera mumugodhi pfungwa dzakaperera pachivhenda pfungwa dzakaperera pachihwindi atina focus yekutarisa nyika yedu isusu kuti kana iwe uri uchirima vana vako vachafa vachita zvokurima here kwazukuru vako vachafa hakuna here vachazoda kuita maprofesa madokta maarchitecta vachazoda kuita maminista maMPs iwe kana watekesa nyika unofudza kuti kana une chimusika ukaita chani chemusika iwe vana vako vachararama vachingotengesa chimusika ichocho futi chinyeda ichocho kana ukaita hwindi vana vako vachangorarama nechihwindi kana ukaita mukorokoza vana vako vachangorarama nechihwindi novazukuru nechikorokoza. Zvimwe zvinhu ngatifungei vakomana pane pamwe pakuti muri kushandiswa makashama semadora so kushandiswa chaiko masikati machena so makasvinura so munoshora henyu vanhu vari kupikisana nehurumende yeZANU PF ka nehurumende yaED ka kutaura chokwadi vanhu vamadhanda head vanhu vari kusapota ZANU PF vari kumudzi. Chirungu chiri kure navo vanhu ivavo ende kuziva chaiko politics yako kuri kure navo ndevaya vanongoshama ngai vari padare rasabhuku vanomirira mbeu inoyachinziri yaED vanhu vari kwaMutoko iko kuya vanhu vari kuUzumba vari mupfungwe muya shwa munofa muri makorokoza mupfungwe imwe muya muchipara pasi vakadzi vachiswera vachinyengwa kumanhingirikini ikoko kumapurazu kumakorokoza ikoko muchingochinja navakadzi kuchikorokoza ikoko muchingomitisana vana vachimitiswa ikoko hakuna development yekuti kuchiiswa rodhiwo kuchiiswa makliniki wao kufungwe kwacho kuchiiswa maboarding schools hakuna but ndo nzvimbo iri rich kudarika Uzumba kudarika Murewa kudarika Maramba Mudzi inzvimbo iri rich kutodarika Mutoko kumusoro kunoku but it's a poorest area it's a poorest district. Chichi imo mumudzi muya mumudzi vanhu vazhinji munotonyara kutaura kuti tinobva kumudzi munoti tinobva kwaMutoko but Mutoko idistrict yakatozvimirira mudzi yakazvimirira but nenyaya yekunyara kunotonyadzisa kuti ndobva kumudzi ende ndokune vanhu vasingafungi futi. Mutoko ine mahospitals vana All Souls Mission vana Nyadhiri vana naMutoko hospital ine zvinhu zvakawandisa stereki nemamwe ari kutoda kutonyuka maboarding schools mamissions mudzi ine one mission one boarding not mission boarding yakatovhurwa 1980 hondo yapera mai manje apa ma1990s dendera mudzi yese but mamwe madistrict ane mamission 2233 maboarding 22 ma3344 mahospital tarisai Uzumba Murewa ine Murewa hospital ine St John's Musami hospital ine Nowe hospital ine Nowe mission ine Musami mission ine Murewa mission
maboarding arimo anenge maviri ese. Uzumba the same ine one boarding chete. Uzumba hai haina mission. One Mtawatawa Maramba ine hospital chete. Uzumba haina hospital inoenda kumtawatawa. Endai muwedza muone wedza chacha wedza pachezva wedza district. Muna vana Chemhanza boarding, muna vana Goto, muna vana Mount St Mary's avo, vana Rusunzwe ma missions. Chemhanza mission, muna vana Ningirikini, vana uyo akawandisa hapo peri ma missions ari muwedza, ma boarding schools. Endai masvingo munoona masvingo district, munoona kuti mune ma boarding nema missions mangani. Endai maMutare, endai muChipinge munoona kuti mune ma missions mangani. Endai muInyanga chaimomo, Inyanga ine ma missions mangani. Endai Mount Darwen district, haisi province, hai district. Chiweshe yakazvimirira, Guru yakazvimirira, Bindu yakazvimirira, Shamva yakazvimirira. Mount Darwen district chaiyo, vana Karanda, vana St Albert, aperiba maboarding wesi aperiba. Vana Mount Darwen Ningirikini, endai muBhindura munoona mune ma missions mangani. Endai muGuruwe munoona kuti muGuruwe district ine ma missions mangani. But vanhu vemuZumba I don't know kuti muri kuzama kuti kudii muchisapota 2030 muchifurirwa. Vanhu vekumudzi, vanhu vekuzumba Maramba Pfungwe. Idi 2030 muri kunyatsoiziva chikoro chacho akomanaka. Ingawa mwacho makati na chikoro tidarika vanhu. Kune maticha akadzidza, kune manesi akadzidza, kune vana vakaita ma form 6 ma university. Vana joka kandemiri vanobva muZumba. Mamurewa. Vana Richmond siya kurima vanobva Mamurewa, vana Jabrez vanobva muZumba. Vana Richmond vanobva muZumba, vana Naendi Muridzi vanobva muZumba apa. Vana Chikuro Chihomu vanobva kuPfungwa. Pati muri kuzama kuti kudii manje? Even wambe chaya uya muchinda kuridza ngoma inoridzwa pa ZBC ya inonzi kindi unobva paUzumba panhakiwa paya. It's a big history. Uzumba ine big history yakakura chaizvo. Uzumba yeze Uzumba chete yakazvimirira. Pati zvimwe zvacho soka unoona vanhu vari mumakuru vakadzwa kura vari mavillage emuZumba muya vachifurirana zvinhu zvina nebasa rese kunyora vanhu mazita kutogara padare. Iko zvino referendum vanhu vekwaMutoko vanenge vaita zvekunyorwa mazita. Saka vanagarwa kuti yakatopera. Vanhu veMamurewa vanenge vachinyorwa mazita vachimanikidziwa kusapota referendum kuti idi 2030. Vanhu vemuHwedza muya vanhu vekuChikomba kuya kuChivu. Vanhu vemugoromonzi. Vanhu vekuMount Darwen, vanhu vekuGuruve. Vanhu vekuChiweshe. Unototsa kunzwisisa kuti muri kufunga here vanhu vekumavillage. Ma-election futi makaita kuti EDA yaanhirine futi. Muchifurirwa nezaki nefazi, muchita sei, muchididini. Muchirwa vanhu, muchinyora vanhu tsvimbo, muchirwa vanhu kumusana, muchigarira vanhu kumatare, kumashops, muchigarira vanhu muzvikoro, zvirume zviri mumavillage muya zvine utsinye usingaiti zvimwe ndinoona kuti chakazvarwa naamai vacho chine utsinye kwaMutoko ikoko. Muvillage mamuri kwaMutoko ikoko kana kumudzi unotoona wega kuti ichi chine utsinye chakatogara kana musha wacho baba naamai vacho ndewe utsinye nechimwana chacho otoziva kuti musha ndewe utsinye kwete zvepolitics ba. Politics dzakatozoya pane munhu ane utsinye kudhara muZumba imomo. Otoona kuti utsinye chaiwo. Unorwa muzukuru, unorwa shamwari, unorwa mwana wehama, unopisa imba yehama, unopisa imba yemukwasha, unorwa imba yemukwasha, unoparadza musha wemukwasha. Dununu remunhu risasika man. Nonsense. Kushandiswa. Unongofa uchisiya zani iripo. Enda uchifa uchienda usina kana ndege, kana mota, kana chimwe chinhu chauinacho zani yacho haimbofa yakakupa futi. Wese vakauraya vanhu vakapisira vanhu dzimba muZumba, vakashungudza vanhu muZumba. Munei chamunacho nhasi uno? Munei chamuinacho izvozvo chamunoti munacho? Chamunodarika china masa kana mutsvangwa kana kuti chamunodarika vafana vamanji vari kutonetsaiko zvinezva. Vana Muriswa vari kutengesa vari kufumurana munei chamunacho? Vana meya, vana mafume, vana vadiki wokuti panguva yacho vana mafume vanga vari vana vadiki. But vane motikari vari mamillions maakaunti iwe une akaunti une mari kana muakaunti macho chaimo uri mumudziko kwaMutoko ikoko. Benzi zvaro rinongosenzeswa nezanu. Kana chirombozikanwa mumusoro kungofunga kachazo ne7 days chete.
nokufunga wawe matanda nokufunga kuenda korima madomasi kamuntu akadikidiki nezviyo nokukweza nemhunga shandisani nokuti kuharare kwacho rimwe haritokuzivi Bulawayo kwacho haritokuzivi mumasvingo mancho haritokuzivi mutaundi macho Gweru kwacho haritokuzivi kana Mount Darwin macho mutaundi harikuzivi kana mubhindura macho kana mamureva macho harikuzivi mamutoko macho kana manyanga macho mutaundi harimuzivi basa rekuswera chitsvara nhingirize kumadondo kumatombo pedza ndo nobata mupini richienda koshandiswa neZANU-PF iko kuropuwa $10 paizani yakanaka nonsense man zvimwe zvinhu soka una munhu ari muGlenview achisapota ZANU-PF but ndimuri kumwa mvura yekunana mukuisi kuri kurasiwa masweji matsvina uko munhu anogara kuBorodhero kutoshaina kutotakanyara nesutu kutotatanya nesu kutosasanya nesu kuti andakachena kutopfeka tumagirazi tumaboniboni kutoshaina nemotikari yakanaka kuti kwaindi asi muri kumwa mvura yekuna mukuiso hazvina basa kuti uri kugara kuEpworth uri kugara kumabvuku kutafara kana kuti kuwadzana uri kubudiri uri kuGrenora uri kuWarren Park uri kuWaterfalls uri kuHighfields uri kuMbare mese muri kumwa semu tsvina yemunhu akaita tsvina ari kuMbare uko ndo iri kuenda kuna mukuisi iri kumwa nomunhu ari kumabvuku ndo iri kumwa nomunhu ari kuBorodhero ndo iri kumwa nomunhu ari kunhingiiniko vacho vamunoti kwanzi imimi wacho nzvimbo yakasarira vachewa ende ndo vanenge vachitonyanyakisa tsvina kuna mukuisi kwacho muchimwa imimi vari kumaBorodhero kwacho shandiswa zvisina nebasa rese imimi vari kunana nhingirikiri kwachona nana zimu rikwa tiri kumari chaizvo vamwe mutori mashefu emapurisa vamwe muri mashefu emasoja asi stiri mvura yepatepi ndo yamuri kumwa vamwe muri kuZeki vamwe muri kuFazi muri kuBorodhero ikoko vamwe muri kuMebhurini vamwe muri kuMupfinza uko vamwe muri kupi Grenara vamwe muri kupi vamwe muri kuNorton White House uko vamwe muri kuCPT nzvimbo dzinodhura vamwe muri kugara dzimba but still muri kumwa mvura ine tsvina chemba dzevanhu vese dziri muHarare ndo dziri kunogadzira mvura yamuri kupifura iri kuya kuzomwa imimi isiri kuiswa mushonga masoja ari kuputika pese pese muHarare muya magetsi acho anoya netime kuona munhu achisapota 2030 munhu ari kuBulawayo uri kusapota 2030 ipi vakomana vemutwakazi vese vatirunzwa kuti wapedza kupuwa mari neZANU-PF vanhu vari kufomera zvemapolitical party kutsvaga mari mani isusu hatisina basa nezvemapolitical party zvakawanda wanda zvinongonyuka izvi ndongozisa vana veZimbabwe chete kuti zvimwe zvachona vana veZimbabwe ngatirizvinei izvi mapolitical party zvimwe zvinongomuka izvi muBulawayo muka siyanai nazvo zvimishikashika izvi wani bato riri muBulawayo ratinoziva isusu izapu izvi zvimwe zvese zvinona mutwakazi izvi mhere nenoizi yese yaitimu rekutsvaga mari riya vese vamuri kunana hlaba kwana monzira vese vanasikana vari kumutsa mapolitical party vese akutsvaga mari uko tsvaga mari kuvhima uko one opposition party iri muHarare yakasiyiwa navatsvangira ina Chamisa iri kutungamirwa naChamisa only one political party yakasiyiwa natsvangira ina Nelson Chamisa hakuna zvimwe zvese zviri kuitwa muZimbabwe vari kutsvaga mari ava kushandiswa kusapota zvimwe zvinosina nebasa rese vanhu johiniswa zvakapusa maningi tsvaga mari uku kune kuchiitwa uku zvese zvimwe zvimachannel zvese zviri kusenzeswa kutsvaga mari izvi politics dzadzinoita dzinototaura kuti unofanira kuti udzidzire kutuka Mnangagwa unofanira kudzidzira kutuka ani unofanira kusatya hauna boundary kuti uone kumotivatiza pfungwa dzevanhu uone kuvhiringidza pfungwa dzevanhu saka mukaona machannel avanhu vachitukira Mnangagwa vachishora zviri kuitika ufunga kuti channel yanyuka yemabhunu unokuti iri kudhiraivha nevanhu kwawe yanhingi yauyo yaTraore muri kutoona zviri kuitika imo motofunga kuti vanhu intelligence tamba nadzo imi pane pokuti Chiwenga uchazotonga nyika here papa mukachifunga channel iringotaura zvaChiwenga chete nananyuka yemabhunu aitombotaura zvimwe zvinhu otona kuti yakagariwa nemamero pachituru chachona iri kudhiraivha nemamero nevatengesi nevarakashi iri kudhiraivha nevarakashi ngirini channel iya yaTraore vanototaura chaizvo zviri kutoitika ende zvinotopururudzisa ende zvamuri kufarira chaizvo ndo zvavanenge vachifamba vachiteedza nazvo izvozvo wese vari kutaura vese mumachannel vazhinji vacho ndo zvinoita intelligence manje izvozvo intelligence ndo zvadziri zvana ED zviya zvokuti ndicharespekta mutemo after some 2 weeks otochinja motonzwa utoti achacha nyika ndo yandimanikidza ndo yandifosa ta intelligence dzeZANU-PF
vanotukana chiwenga namnangagwa paya mugoti vakavengana vagotuma vanhu maministers avo tanga kuataka zvebhaisi chiwenga agotanga kubudisa mapepa achitaura achinyondora vagotumwa zvekuita iwe mwana umwe minista anopuwa zvekutaura mwana umwe uchipuwa zvite kutaura against chiwenga imi mugoti vasi kuwirana chiwenga ari ega but after that muchizoona manje kuti pakaipa uchizoona kuti pakaipa ndo zviripo ndo zvazviri saka ndinoda kungotaura zvangu vanhu vari kumamisha kuti zvimwe zvinhu zvacho kukura kwakanaka nekukwana pane kusenzeswa nekushandiswa kwezvinhu zvisina nebasa rese tarisisai nyaya iri kutaurwa naGarwe hapana takatobvira hapana chinonzi ningikini saka urati mari dziri kushandisirwei ivo zvinezvi bato rese remutwakazi rapuwa mari imimiwo mandevere munaitawo mushe mani ikoko mani hlabanguwo futi ndizvo mofuti mweya wacho walobhengurawo futi unongoona